Muri yeZimbabwe kwazovhurwa hombe manje nokuti pane vhidhiyo riri kusvota timu ZANU-PF yose ari kutenderedzwa pasocial media richiprofita chekuva mutungamiri wenyika kuchirwa naNelson Chamisa vachibetserwa naVP Chiwenga mashoko ari kubhohwa, mashoko ari kubata vanhu veZANU-PF uye nevhidhiyo iyi vanhu vanotoshaura kuti munhu akatora chiprofita ichi ari kumbotemba pai. Muri yeZimbabwe sara poina mashoko akataurwa muvhidhiyo iyi anokurudzira vosubscribe volike turn on the bell icon kuti ramochiona mabetsa ndokupa pano paZim News Live. Noti paJulas anonyanyira achiti sezviri kutaurwa mufadzi maire ndiye ari kuita VP wechipiri wechidzimai muZimbabwe. Ndakambozvitaura muna 2014 vanhu vakasatenda. Muna 2014 ndakaratidzwa mnangagwa achivhura dhoo reelevheta achivhurirwa naChiwenga. Hazvina kutora nguva, muna 2017 idi akabva akwiridzirwa. Saka zvino vanonyanyira achiti zvino rwendo runo ndakaratidzwa Chiwenga achivhurazve dhoo reelevheta achipushidzira Nelson Chamisa mukati. Izvi azviita kuti anyadzise vavengi vake vari kumurasisa pamadhiri avakavimbisana. Ndo mashoko ari kuachitaurwa panapa muvhidhiyo. Tinyatsi kuona kuti profeti ava vari kuprofita achiti ndaona manje Chiwenga ndiye achaita kuti Nelson Chamisa apinda chigaro uye achanga apinzwa naVP Chiwenga. Muri Zimbabwe mashoko ari kubata neZANU-PF kuti zvinhu zvakuda kuitika, something fishi chichazoitika, nokuti atoti ndatomboprofita kupinda kwaED muna 2014. Tiudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi. Pine mucomment section medu musakana kusubscribe kulike turn on the bell icon. Tamochiona mabhitsa ndokupa pano paZim News Live.